Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Dojipondora tete. Chair takasvika panzvimbo iri kukakavadzana Mukome naZarimba. Pane dzimba 2 dziripo dziperedza dzekare. Pane imba 1 yainzi ndeya David, koita imwe yacho iri kunzi ndeya Abisha. Imwe yacho ine 4 roomed house, imwe yacho ine 2 rooms. Pane mukomana akasimuka kwa Mukome achiti ye muna 2022 muna April ndakaisa mafloors ndikazomiswa naZarimba kuisa mafloors. Ipapo muna 2022 aroti pakazodzingwa mukomana aizi Danmo Masiya, ndiye waishanda ipapo. Takazobvunza Zarimba anoti iye David akadzingwa pamba ipapo nguva yehondo nekuda kwekutenge angari mutengesi ndobva aenda. Zarimba akati iye Abisha akanditengesera imwe imba padzimba 2 dziripo. David adzingwa, Abisha akazonitengesera imwe imba, akazopiwa transfer yekuenda yake kutaridza anga asiri munzvimbo imomo. Anoti iye Zarimba anoti iye ndaitoparima kubva nguva yendakatengeserwa na Abisha imba iyi paakazotora transfer kusvikira izvozvi ndini ndiri kupashandisa. Kubva muna 81 kusvikira izvozvi ndini ndiri kupashandisa paakatengeserwa imba iyi na Abisha. Pane fence yakaiswa right round. Fence iyo iri kunzi yakaiswa naZarimba in 3 years dzapfuura panzvimbo ipapo. Zviri kucomplainawo wana Mukome vachiti papa ine barbed wire yedu yanga iripo yakazoiswa on top pawakaisa fence yawo. Ndingangoti ndozve zvimwe zvatakasvikira zvatakawana panzvimbo ipapo. Koma neighbors aroriti hatina kuona maneighbors anga aripo. Saka maneighbors magaramba madaidzwa ndiana? Ndati maneighbors magaramba madaidzwa ndiana apa? Andi zvemavhoti guys. Mafacts. Ndati maneighbors magara apa muri ndiwa muri anani? Tiripo hawana kumbota kuti isusu tiri maneighbors kuti tiri kutsikiranya. Aiwa, my question is very simple. Yes.
Mauya kogara apa nduda Zarimba and Mukome family. Mauya kogara apa ndo anani. Ndaireka murapa makanyarira ndo. Sumukai imimi sumukai. Manzwe, watima nebazi wacho sumukai. Iye ati neighbor tiripo. Sumukai. Nokeza mwenye muzumuke makawanda. Azvinyadzise be. Sumukai zvenyu makasununguka. Sumukai kumateresi. Yeah. Aiwa anotendeuka. Amirai anotendeuka gari pasi. Ndati sumukai ndokona iyi. Taurana kana paine asara akagara pasi apo. Ndochibvunzana nemi zvandomubvunzana. Ndogarira ramba makangoti mdzingira paruka mimi. Pamambouya miri 1 2 3 4 5 6 7 8. Mauzwa ndiani? Ndati mauzwa nani? Sorry? Tauya nevanhu vepamukome noti mai mukome ndisisi wetu. So you are not neighbors? Yes. You are conflicted? Nduda neighbor munhu asina side ba. Munhu anotipa the correct picture yekuti chira apa zvinhu zvakambomira sei zvakaita sei. Pane pamwe zvechangamire. Yes. Tiri panzvimbo ipapo Zarimba paakataura kuti ndakatengeserwa imba iyo naBhisha mushure mekunga David adzingwa akabuditsa key achiti ndo key dzanga dziri dzepamba ipapo panguva dzandakatengeserwa imba iyo wakabva andisarindira makey. Ndo kutaura kwakaita. It's okay. David na uyu mwacho ndiani? David naBhisha. naBhisha. Muri yaBhisha ndeiva. Muri yaDavid ndeiva. Izvozvi muri yaDavid vanogara kuti Ndodzetu. Warara naBhisha. ari kugara kumushandi ndiani? Vari kubasa. Hapana ari pamushandi. Aiwa, izwai izvo mbuya. Kana tinogadzisa nyaya. Isu hatingwarirwi mangwariri amuda kuedza. Ndoda munhu anotaura chii? I expect age inondibatsira ndinoirespecta zvisingaiti age. But age ikandimislida handizozvi musha. Ndabvunza simple question. Arugara pamushandi ndiani? Mukati vari kumabasa. Hapana munhu. But izvozvi maakunditaura kuti pane mushandi. Very simple question. Ndati pamusha panani? Izvo zvinoizvi hapana munhu. Nokuti mushandi munhu watakaisa ipopo wakadzima. Iyo question yamuda kundipindurira ini ndabvunza. Zita ndiani ndo? Zita ndini Elvis Sagonda. Ndio zile senemu yangu ni senemu yangu. But ndaya mai Mukome na ndiri mudzimai waDavid Mukome. Ko aBhisha amba panani izvozvi? Ndati pamba paABhisha panani izvozvi? Hapana. Is it that may say two families, same yard, two families, two brothers, there's no one there. Makabvarini pamushapo. Mira. Makabvarini pamushapo. Dama anza mai. aBhisha family inotaura payaka musi wayakabva. David family yotaura payakabva. Gore. Hatina kubva musi 1. Baba wedu Ndati maanza mai. Ndizvo aBhisha family makabva. aBhisha family takabva 1978. Asi yanga yati half mai wedu ndo pawakazosimuka. Isusu baba waingoti tikapedza grade 7
waibva wati uyai kubulawayo because waida kuti tiite form 1 takubulawayo 78 David David family family yakabhari. David family yakabva 1970 takachata 71 tikabva 72 nekuti 73 sorry 73 nekuti ndanda kuenda kubasa 73 dakadaidzwa newangu saka since 73 pamba baba aya tachiuya apa nepapo napapa ina mbuya anga aripo kune zvamataura mushandi makazomisa rii mushandi takaisa 2022 asi ndingade kusori ndisati ndasvika ipapo tanga tiina mbuya anga aripo wakazobva kuma 80 mbuyani mbuya mukome wakabereka vana baba wakabereka David ndiye aigara ipapo na David na Bishop waigara ipapo saka David na Bishop pawakabva mai akasara pamba ega akazoita sei mai wakazosimukawo mai wakaenda kupi tikawatora tigare nawo ngoti papasina munhu anowachengeta izvozvo vari kupi sorry izvozvo varipi wakashaya paakashaya makamuiga kupi takangomuiga kwatatiri baba makamuiga kupi baba ngo sekuru murume wake murume wase wambuya Samukome takamuigira bosha angaina wakadzi watatu saka mukadzi wake anga ari kuba kudiani wese vari watatu vakanga vari kuni tati wangu because angaina wakadzi 3 meaning kuti 1 mukadzi ndiye akanga ari kupi bosha and this wakadziyo tati nawo bosha wakadzi wabva wandoti sitakuda kutama kudzokera uko takabva maswa 61 wabva wadzokera baba mukuru 62 inobva ndadzokera nababa munini Abhisha wabva wadzokera wabva wawakapo isusu tikawakawo kwedu uko takawakawo achiapadziwisa bhuku ari kubatira bhuku radanhama ndokupinda uko takaita isusu nevakadzi wake watatu uko sekuru takasiya ariyo bota but kubva kuzwa kwandaita ndazova pane dzimba mbiri vane misha mitatu misha miri kutaura kuti iye David nani na Abhisha wari wairi mirai misha mingani pane misha mingani 2 ani misha 2 iripo Abhisha na David kuwakadzi watatu waigara papo zvese izvozvo ndazvizwa zvese izwai zvese izvozvo ndazvinzwa mati kwabva wakadzi watatu bocha handiti waibva uya nduti ndusanduti wakadzi watatu bocha ava pastendi apa waigara kupi awa wari wakadzi wechituwa asi dzimba dzacho dzakatotarisana mukaa makamira paAbhisha mune takatotarisa kuti pana baba munini apo pana baba mukuru apo ndoda kuzwa kuti pawakadzi watatu akanga ari pamusha apa ndeupi ndizvo ndokuda izvo because mukangotisika bracket watatu wakave pamusha apa iyo pane dzimba mbiri what are you saying mai wabereka Abhisha na David ndiye aigara pamusha apa ndiye mbuya ari kutaura kuti ndiye akasara pamusha zita renyu maimi zita renyu ndinonzi Barbara Mukomi ndiri mwana waAbhisha number 2 number 1 ari pano koteera inini koteera number 3 hapo koteera number 4 koteera number 5 hapo na number 6 koteera number usho mukomana wekupedzisira
ndisu wana waberekwa naabhisha. Alright, pakamata. Indinda chogara nambuya. That's okay. Does not. Where got Nambuya? When was that? When was that? 66 to 78. Makazwa name. 66 pamazwa matango gara Nambuya. Kupewa zita mai ya Mwambuya. Ndoda kubvunza lero. Kancho mutu wazo 66 kautogara Nambuya. Uchingozvarwa utogara Nambuya. Wewe yamwepi mukaka wewe yamwe wani. Waishandisa nani? Zamai kuti muchitaura motitaurirawo mazita enyu ndirege kuramba ndichibvunza ndapota. Ani? Yes. Surname. That's it. Yeah. Right. Mbuya Sungai. Awa wale. Mati vakatengeserwa ndiye Abhisha. Ndakatengeserwa naAbhisha. Abhisha akakutengesera yanga inani? Abhisha anga ine mukadzi wake Tete Mairisi. Wakauya wese na Tete Mairisi. Tete Mairisi ani? Mukome. Mukunda Nyagura. Mukunda Nyagura. Ari kwere munhu iye? Akafa. Ndisubvunza kuti akafa. Ndati munhu iyeye munomuziva here? Ndiye mai wedu. Ndiye mai wenyu? Saka kana muchimuziva izvo zviri kutaura izvo pamusoro imam iyoyo haisi nyaya yechokwadi nekuti 1917 pakafa murume wamaikuru takauya namaiyo 2017 takauya namaiyo semhuri tikanzwa zvazviri kuitwa naChido tikabva taenda kumba kwaChido usiku namaiyo. Mai akasvika akatsanangurira Chido kuti Chido chiregera zvawanga uri kuita, wana wangu wakomana wakura, ndakuda kuti wachidzoke wawakewo pamushapa. Chido haana kumbotaura kuti ndakatengeserwa. Takasvika kumba kwake tikasiya mota panzira tikafamba netsoka tikanopinda mumba. Maiyo wakataura naye zvakanaka nekuti waiti tine kahukama ende munhu wawainyara. Saka wakati aiwa mwanangu, ini ndauya samai wako kuti wana wangu waya wakomana wakura hamu na rutenge. Ndakuda waane madzimai awo, ndakuda kuti wachiuyewo wake. Saka chiregera zvawanga uri kuita kumaminda kwedu. Haana kumbozvitaura zvokuti ndakatengesera. Mai wedu izvozvi tine 1 month vashaya. Ndipo abva atanga zvese zvaaya kutaura. Alright. Mai makamwigira uko? Takamwigira kuBulawayo. Because ndo katakaiga baba. Alright. It's okay. Imi mune here anything to show kuti makatengesera? Ndine zvakaitika Changamire. Ndingamupe nhoroondo yekubva kwaDavid nekutengeserwa kwandakaita. David kubva kwake wakabviswa nevanhu vekwaMuzorewa. Anga ari MP wekwaMuzorewa. Ndobva adzingwa nemakomrade wana Marigazvuru waigara paWatsomba. Waigara paWatsomba. Zvadaro mukoma Abhisha vaitengesa madora. Inini ndichiita crash. Saka vakasvika zvikanzi ini kuno handichadi kugara Tete. Kune traditional yemumusha mwawo mekwaMukome. Saka ndakuenda ndakusiya nzvimbo iyi mumaoko maSabhuku Nyatsanza. Vari kutaura nenyaya yestand iyo handiwe mubhuku maNyatsanza. Ndoyo kwadanhamba. Havasi mubhuku maNyatsanza. Handisati ndambozwa futi Sabhuku wakamboya chiti Chido watora stand. Zvakadaro takasumuka namukoma Abhisha tikaenda kwaishe Mukoinyukwa naSheshi Danyika na kanzela vanga aripo otomuka Hanana tikabva taunzwa kwaMambo Abhisha. Vakanditengesera vakabva vandipa key idzi. Key iyi ngeyepadhora chiti. Key iyi ndiyo pakazoita 1984 wakauya kotora ndasabhuku 84 wakauya kotora iyi inonzi transfer. Ndikavanyorera transfer tikaenda kwaishe takandofamba futi nenhoroondo. Handina kumbonetswa nawo since kana kunetswa naSabhuku kana Ishe kana Mambo handina kumbonetswa nawo.
ndakazoona uyu mukomana uyu wokwadanhama uyu auya newe council, ndiye akauya newe council uyu. Ndikati aiwa, iwewe uri wekwadanhama iwe, Kwenyatsanza uri udei? Zvikazi ndauya kunzvimbo, ndikati ipi? Zvikazi yeKwanyazi yapa. Wauya uri hani? Wauya nani? Kwakauya Marimbire newe council. Ndikati wa Marimbire munhu mamutorepi? Mauya nani? Handi sabhuku wangu bai. Ini masabhuku wangu ese naishe namambo andisa ndadaidzwa panyaya yeKwamukome bai. Handina tsamba yeKwamukome yabva kwasabhuku. Nasiri nei pavakauya Marimwezo ndakavataurira vakomana kuti ina handina sabhuku uyu wamuri kutaura. Sabhuku wangu ndimake. Handisi asati ambonditaura kuti udiwa kwamambo. Asi nekuti ndiripo ndadaidzwa ngevanhu veKwamambo ndinoenda. Handisa ndambodaidzwa bai. Ende handizvizivi. Endi ndaiparima kubva baba wakafa 77 ka. Ukwamukome watosumuka. Stendi iri kuzi ngeyeKwamukome handiyo Bachangamira. Iripo yambuya Meri Mukome ndinopaziwa. Ndini ndinoziva pambuya Meri Mukome padhuze naMaikuru Mutunhu ndo pana mbuya pane foundation yawo yambuya Meri Mukome. Apo pavari kutaura papari paziteya Majakaire wemanga uya. Papari paziteya wemanga. Saka awa ukwamukome waita traditional pamunzvimbo yavarugara. Wakabva vasumuka wachizogara mumba sekuru azouya muite sabhuku kwani kwaziteya. Wakasiya yanga dziri dzimba dzemiti. Ndozvo ndinoziva Changamire. Fenzi ndio wakaisa? Hunde ndi ndakaisa. Fenzi wakaisa lini? Fenzi yangu yane 4 years. Yani 4 years. Ngei ndakaisa. Tine Pungwe project. Saka zvandakaona kuti mvura yakuya. Papari kundochekwa, takamboparima wachicheka, masunflower wachiona akagurwa, mombe dzichipinda, papasina waya. Saka patakaisa fenzi, tine project yevanhu 7 irida ine mapocket 25 pocket dzepotato dzatoda kutoisa izvozvo. Saka kuya kwakaita MP nemapipe ndipo takati ngatichigadzire tibva tatema kuti mvura ikandonga yauya todiridza totanga kurima. Ndo chinangwa chefenzi. Handi chekudzivirira vanhu kuti vasapinda. Asi tine project. Mira hapo ausati fenzi. Because patuda isusu tisvike panyaya kuti tizive kuti panyaya pamusha apa ndepa ani ende chiripo ndechekuti iwe uri wakatenga, but besides the key ini ndonyada kuprefer written document inorakidza kuti mutaura nenyaya kuti makanyora transfer. And where is the transfer? Wakaenda nayo. Akaenda nayo ndiani? Ndiye Abisha Mkono. Wakaenda ne transfer yeplot yakatenga. Uyu Devi wakatora transfer yake 85 kuplot yake iri paodzi. Hapana pandisingazivi zvipo dzawo nekuti ndini ndaitowapa matransfer. Devi ari paodzi. Abisha ari kubvula vari nevana vake. Uya Devi nemhuri yake. Ndozvo zvakaita. Ndazwa murutaura nyaya yekuti hanzi ndepaziteya apa pawe ukwamukome vari kuti ngepawo, saka muridzi wepamba chaendiyana. Ziteya ndiye wakabvapo. Ziteya ndiye wakabvapo. Ava ukwamukome vanapo pawakapuwa ndobairidzana. Ndakatomboataurira avo vakomana kuti pamuri kuti pamukome handipoba. Handei ndonokuratidzei pamukome. Apa ngepaziteya. Ziteya chibva akasiya mukadzi nevana. Varipi? Ziteya murutaura handi Stephen baba chaiye sekuru. Stephen uriyo. Apa panzvimbo yatiri pajenya guru hapagari muchinda mufamba usiku. Patorine nechirongwa chekuratidza kuti kubva apa kusvika apa panogara vanhu vakaita sei. Saka kwakaitika zvakaitika kwamukoma handigoni kutaura nhoroondo yavo yemumusha mwavo. Asi ndikanga ndabvumirwa kuti ndidudze ndodudza. Ndopa ndakanakira. Asi pamukome pacho ipapo pamutotaura hapana vanhu handiti. Hapamborina kana munhu. No. Mutemo chaiwo ndechekuti
mukaerenga Traditional Leaders Act inokutaurira kuti mukaenda section must be section 70 inotaura the right of urban dwellers to own communal land. Kuti azvirevi kuti munhu kana ari kutaundi haiti ruzeva. Munhu anokwanisa kuenda kutaundi 20 years 30 years ari kutaundi asi ruzeva rwakadii kana kuAmerica asi anodii anodzoka ngepake as long as asati asarenda. That's why as unogona wanga achiterera so that nzvimbo does not become a burden to the traditional leader. Nzvimbo iri vacant panapa tinoita tisa yakadaro but acknowledgement yekuti ndepangu sabhuku apananga achikwa acknowledge kuti uri kunza mutero uri kuparticipate kuma activities in village because augare 50 years uri kubula takauchengetera nzvimbo kuno uri kubhadhara ani kuchengetera unoruchava kugara is why but still the fact yekuti munhu ari kubhuruwa and doesn't give you again iwe sabhuku the authority yekupa futi nzvimbo iyo. Apo point saka issue inenge iripo ndekuti I'm trying to drive at a point yekuti tuti kana munhu yapo asipo handizo pane dzimba dziripo handizo kana dzimba dziripo why then should you give another person pane dzimba dziripo? Uri kupa munhu sei pane dzimba dziripo without the consent wemunhu akawaka dzimba idzodzo? Because chekutanga ka chirudwa consent yemunhu akawaka chi dzimba idzodzo kuti munhu chekutanga mutemo unoti chi munhu ngaanyore chi tsamba yekuti ndasarenda chi pasina izvozvo ndepake. But question yangu pairi inini ndepekuti pari kunzi pakanyorwa uya ari kuti ndinoita ndisabhuku handizo ari kuti ndakanyora transfer but kana wanyora transfer unosara neduplicate for a day like today but tiri kuzvida to prove because yes key idzo dziripo idzi tadziona but anoziva kuti ndidzo kana hatizizivi kana kuti kuri zvakasirwa izvozvo unopota uchingovhurwa mumba kuti isatsemuke. So hatidi we cannot use key as proof of ownership. No, we cannot do that. Inini ndiri kuda documentary evidence kana kuti ndiri kuda my next door wabanze wasiri conflicted ba awaita zvokutakurwa ndaona mukoma I don't want to see you because uri mubanze but wauya uri motikari yani wamwa kwamwa tipi wopa wanga wachimwa tipi mamushaedze wopa mabva kwa mabva kuti uzosvike pano mamutaura nyaya dzei. I want someone an independent mind, a person who is prepared to say the truth. Ndiyo ndenchira munhu yapananga ari munhu mukuru iye ko sabhuku wacho ari kupi? Takati sabhuku naishe ngawauye varipi? Ishe mukori apology. Yes. Pamusori darera mambo mutasa pamusori vadare vese vari pano inini ndiri chidawo nyika ndiri mukwasha vari pamukoni ndiri mukwasha wakamukoni takaroora tete hanzva dzeabhisha saka tisu taikososa musha uya kusimudzira waya since 1963 ndipo pakavamba musha iwo kusvika nanhasi pane 61 years tikasvika musha uri uchindozi ndo pamukoni wana samukoni waisondouya une 61 years iweyo uchikokera musha usiri wako kuya kosumudza waya basa rako ndekusumudza waya haubvuri dhoo hauiti sei? Ndaitumwa mira waitumwa kosumudza chi waya chete asi wanga usikabvumiri kupinda muchi mumba hauna kidze padhoo kana chi chako kungoya kosumudza waya wobva wadzoka mumba kwako. Alright, iwo ndoshandaura what was the reason why you are on for 61 years wasinombosvika pambapo wachingoti wosumudze waya kunondoya zvokuse munhu anoya kumusha chitsoga ashuya kuchitsoga izwai bambo imi makakurira kuti ini ngutsondemo nemakore mangani zvine ndane 68 mane 68
Saka waisimudza waya uine makore. Waisimudza waya uine makore mangani? Uri mugwasha. Wakaroora rini kwamukome? Kwamukome wakaroora rini? Kwamukome wakaroora rini? Inoseveneza kwamkwambo kurukanga waya. Wakaroora rini kwamukome? Ground yakarora. Amzukuru manje. Ndawonyika ndiyakarora mukuru. Saka uri yakarora. Aiwa ndizvo. Saka rude ipanapa. Ndiari kukonzera zvese. Rude ipanapa. Kukonzera munhu atoda izvo ndakatenda. Wasudza muoko notaura chicha unomukwambo. Watori mukwambo iyo. Iyo zvakuti muzukuru wako ndiye akarora kwamukome. Inini ndi ndakarora kwamukome. Ndakarora munyabheta futi. Shamwari, tati wakaroora kwamukome rini? It's a very simple question yaurunzanzata. Hauchazivi. You are trying to calculate. You are trying to buy time uchicalculate kuti kandinyepe gore rakati. Wakaroora rini? Wakaroora rini kwamukome? Vakana kashumba ndogara pa. Aiwa. Kana usecha unoziva bambo gara pasi. Iyo zvidza atone ma question mark now. I'm beginning to have my question marks now. Kuti wambosumudza maoko chakupa courage kusumudza maoko eko nyepa mbera pachi. Kuti uya uchitonyepera ndiwe waisumudza fence. Kuti ndiite belief yekuti ndiwe unoziva. Saka ndakubvunza simple thing. Hauzuziva. Uri kusumudza fence va 1981 wakambozvarwa rini? Kwambo paya wakuramba futi kuti aiwa muzukuru. Wambosumuka pauri kudei. Urumukana ndizizvo zvikuita mukwambo wa mukwambo iwe tambotaurira vamwe kana uda kuteerera uya umire utaure zvaunoziva. We are listening. Zvausingazivi siyana nazvo. Chigara pasi hauzivi chiro. Mbuya imimi ndoda mbuya. Zabvukumira ndoda mbuya vanoheta. Imi mbuya imimi. Makadini mai? Ndakasimba hangu baba. Ndakasimba sure. Pamusoro iwa dare. Ndinambotaura, ndambotaura ere. Muri umhanyi. Muda kutaurei. Muda kutaurei. Zosai bag renyu. Yeah. Chamuda kutaura, muda kutaurei wadare chi. Chamuda wasoro pamusoro wadare chi. Niko. Mira pamberi pedara mambo mutasi. Mira pamberi pedara mambo mutasi. Zvese ndezvechokwadi. Zvese zvondotaura ndezvechokwadi. Ndanyepa chabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiro. Mwari ari mubatsiro wangu. Anga mazwa zvaitwa namigwe. Ati taurai chi? Chokwadi. Mukanyepa muchaita sei? Ndosungwa. Munozi mai anini? Inini ndonzi mai Dangare ndiri Mukunda Chishawa. Mai Dangare Mukunda Chishawa. Ehe. Okay. Ndinonzi Junior. All right. Ehe. Junior munogara mubhuku rani? Inini ndogara mubhuku raDanhama. RaDanhama. Ehe. Okay. Makakurira mubhuku ripi? Ndakakurira mubhuku raMukoyi. RaMukoyi. Ehe. All right. Saka chamunoziva pabhuku raNyatsanza kwamusina kukurira kwamusina kuzvarirwa. Chi? Ndine zvandakaudzwa nazvo. Makazvarirwa kwaDanhama mukakurira kwaMukoyi. Hamuna kumbogara kwaNyatsanza. Asi munoda kuuya pamberi avo muchiita witness yekwamuNyatsanza. Kwamusina kukurira, kwamusina kuzvarirwa, kwamusina kugara. Saka zvamakaziva makazwei? Inini ndoda kutaura chokwadi sekupika Mati zvandakazwa, taurai zvamakazwa. Izvo ndakazwa. Ndakanzi natete wangu. Mai Mukome, mai Rizi, Mukunda Nyagura. Nditete wangu. Ndakaenda Bhuruwayo kune mai nini wangu. Mukadzi wehanzvadzi yamai Rizi. Ndanga ndichirwara ndirwadziwa neziso. Aiwa, taurai nyaya wakazii. Ndakaenda anzi inini namai Rizi ndiri kuBhuruwayo. Mai nini muruti makugara pamaMeri sekuti murume wangu akafirwa nemukadzi abva azondiroora inini. Saka ndiri ipapo ndiri Bhuruwayo, mai Rizi wakanditi
mainini zvoma sadangarai nevana vakawanda ndine munda uri padhuze nemi Mugano nasadangari endai munorima mainini apo munodira zvomuruti vana vari kuvhiringai futi ndikataura nevapwere muchanogara ipi pamagurosa apo panoumba dziruzi ndakatenga ndimaizarima saka handina kupokana nazvo ndakadzoka kubva Bhuruwayo ndobva ndataurira murume wangu akati hapadi kundotasvukiraba enda kuna Sabhuku ndobva ndaenda kuna Sabhuku Togo achiri mupenyu Sabhuku Togo ndobva ndamupira nyaya kuti ndazindirime apa akanditi kana uruda upenyu uno rima kana uruda upenyu hwako regera kurima ndomusikana uruti ngepangu achirewa uyu inini ndaka meaning yacho yanga iri kutaura kuti kudii meaning yekuti ndisarime mataura kuti kana uruda kurima hauchadi upenyu usakarima une upenyu hwako muri kutii hanzi pari kutaudza saka kana pari kutaudza panoti here kana usikuda upenyu hwako aiwa ini mati kana usikuda upenyu hwako enda worime manga muri kutii ndiSabhuku anga achindidaro achiti zvazviri kurevei anga achiziva history yemo ndati anga achirevei anga achireva kuti usabateba siya zvakadaro waridzo wacho wariko kana uri kuda upenyu hwako usarime murizwa kana uri kuda upenyu hwani hwako usadini zvinorevei izvozvo ipapa handina kubvunza Sabhuku zvinorevei sekuti alright makazorima here kana kuti hamuna handinamborima saka mamuda upenyu hwenyuka handinamborima manga muda upenyu hwenyuka vamasiya korima vamachidima kwakubva tandogara ndindoonawo zviri kuitika saka izvozvi zviumbo hwamasumukira hwamawinga hwamagwidzirwa motikari ngeyekuti mutauri kuti kudii inini icho ndiri kuziva sekuti nditete wangu kamairizi dzikamisai hana dzikamisai hana ndati chamawinga imimi kowitnesa mawinga kowitnesa chii kuti ndingondoziva kuti munda ngewepamukomi izvo yambuya imi mamuzivi makataurirwa ndimbuya Marizi imi mamuzivi nekuona ndati imimi hamuzivi makataurirwa nditete meaning kuti hamudini handizivi garai pasi inini ndakatanga kugara padangari 1994 awabva 1978 1990 munhu auya muarea 1994 uda kuitesa nyaya 1978 kubvira kuwestern space mumotikari wachisiya vanhu vari relevantendai mogare pasi imi mbuya hamuneyo kuchechi imi uyai sumukai imi masumuka muri 7 ndiri kuda imi masumuka muri 7 mati mawitness sumuka imi uya uye tore zvamunoziva akamauya kuita mawitness ndiwo witness ko taure zvamunoziva inini pamusoro idari inini ndozi Dhokasi Ndarasika inini mushoya kwaMukome ndinoziva mbuya Mukome wakabara murume uyu na Abhisha anga ari mukoma wangu inini ndakagara pamba pedu 1970 ndisana ndaenda grade 1 ndaisara nemhuri yekwaMukome uyo musikana uyu naVeronica naChristine hapo ba ndaiswera nawe inini nambuya Mukome tikagara tese kusvika ndipedze primary tichigara nawo kusvikira pakaita hondo ichipera
kubva 1970 ndisati ndaenda grade 1 ndakaenda grade 1 1971 which means makazopedza grade 1 taitogara primary education makazopedza 79 ndakapedza primary education ndakapedza 78 asi ndakadisturbwa nechi aiwa I'm not worried about that. I'm just worried about the dates. Alright. Makapedza makatanga grade 1 1971. Newasikana. Aiwa zvandista I'm not worried. Aiwa kutaura imi muri me. 71 71 72 73 74 75 76 77 78. Right. Ndipo makapedza. Ndipo ndakapedza grade 7. Wana tete wakazoenda kuBuruwa. Tete medicine. Wakabva 78 iyoyo. Okay. Saka makangoti imi muchitora mabhegi muchienda kwenyu. Aiwa ina anotora mabhegi. Pamusoro ina anotora mabhegi angu ndichenda ba. Titori pa next door. Aiwa kuenda kana mabva pama muri kuenda. Madi? Akawegara na tetere. Ndaienda ndichisiwa pamba pawo inini namangu. Aiwa ndaisiwa pa next door. Why mai? Aiwa ipapo ndapazwa ndai matimi makatanga kugara natete 1970 mukaita primary education ese mutogara natete ndatina munasisi wangu inini ndaisiwa mayangu anga asikagari pamba nekurwara saka nguva yangu zhinji yanga yaide kusara nani nasisi wangu iwawo waisara nani nasisi wangu iwawawo sisi wangu ari papi taigara zvakaita toti zvakaita pamba iri yako inini ndichigara zvakaita pamba iyi alright ndosaka nduti imi maisiwa kumba kwa tete kwa mukome maisiwa nani koko ndaisiwa nambuya mukome wakabereka varume wavo ndo waikuchengetai ndo ndaisara nawo mayangu abuda because waigara chingoita maone ndofu ekurwara kusvika mapedza primary yangu ndichibva ndapedza bva ndachiende svika ndapedza primary yangu ndaichengetwa nawo wasikana ende ndaitogara na iyeyu ndaigara naye tichitotamba tisisese then 78 ndakabva naenda kusekondari asi abhisha atakabva rini pamusha wakabva 78 abhisha 78 ko David wakanga atotanga kutosumuka kubvapo mbuya sisi wangu wasara wega nemuzukuru uyu alright which means kuti mimi makanga muri minor manga muri minor mamuri kamwana kadoko pakaitika kubva kuvanhu kweso kune zvakaitika iwe minor mamuri kamwana kadoko asingazivi chiro aiwa kusvika izwai mai Daddy, you were a minor. A person who cannot decide, but needs someone to decide for you. You need someone to decide for you and think for you. Mamuni mwana mdiki. Andizo. Saka mama matondera zvino zve grade 2. Grade 3. Kusvika grade 7. Mirai. Kusvika pekuti nambuya mukome maitosara nambuya mukome mova mataura nenyaya yeownership yeminda grade 3 nambuya mbuya nyaya yetiri kutaura panapa is very sensitive munonzwa haidi vanhu vanoita zvekunyepa nyepa baino vanhu vanotaura chii munonzwa ida munhu anotaura chokwadi inini I was not expecting mune makore mangani ndane 61 years mani 61 makazorwa rini 1964 ndane 61 years 64 36 ndausenzera ichi 61 because ndakabawa January kutanga kwa ndizvo but our issue man is not about your age ndoti ndinoziva zvese zvaiti amuziva tutaura kuti nguva yakaitika zvinhu izvi muri mwana tiri kuti nguva yakaitika zvinhu izvi mamuri kamwana kadoko kaitosiyiwa kana mai uri urwara kaisiyirwa kune munhu mutano mbuya mukome kuti atoswerawo nako mai vozokatora manheru ndozvati kutaura saka inguva iyoyo yanga iri nguva yehondo futi ende chamuri kuziva hapadini hapana so kuti munyatsa kumira padare rinoika musiti muchiti ndiri witness
to this. You cannot because you are a minor. Yes, supporter. Mauya not as a witness but as a supporter. Mauya ku ground kuombera maoko chekutaura chaicho chekuti chinotibatsira panyaya iyi hapana. Tiri kuda vanhu vakuru vanoziva zvavari kutaura because inini my issue ka yeownership ndaramba ndiri kutaura. Saka what I'm trying to prove chete, I'm trying to prove kuti uyu makey anawo anodeserve here kunge ine makeys iwawo kana anodeserve kunge asina makeys. Kana waya iripo inodeserve here kuti inge iripo without the consent of the family kana kuti inofanira kunge isipo. I'm trying to prove something chandiri kuda kutsvaga kuti ndione. It's not about being supported nevanhu 100 aiwa or being kuti nekuti ndandiripo nguva yakati akazodai. Chiri important I want to prove the point kuti pamba apa ndepani. And because as long as pasina evidence yekutaura kuti vanhu vari pamusha vakasiya musha then ownership doesn't change. Saka I want to prove, ndoda kuprova kuti ndione kuti chakamboitika apa kuti musha uyu usvike all this time for 61 years pasina aripo. Chii chakamboitika? Murikuona? But ndosana taura kuti 61 years is possible kana 100 years kuti pagare pakadaro as long as pasina upiwa munhu because one day pana chauya chiti handadzoka. It's very important. And saka toti tione isusu kuona kuti chakamboitika apa chii. Andizvo but inini wandingi chandoziya nguva yehondoka kwakaitika zvakawanda. A lot of things happened nguva yehondo. Vamwe vanhu vakatiza misha, vamwe vakapisirwa misha, unonzwa, vamwe vakaurayiwa, vamwe vakatozwa kuti changwa nhasi manheru chiri kwako akatiza akasiya musha. Asi vanhu vese ivovo vakazodzoka after independence kumusha kwachi kwase. Saka chiri important ndechekuti kutaura chokwadi kwakadii kwakanaka kuti zvoiswa isusu vakomana patakaenda 19 vaya takatiza chakati pane zvazvaitika zvakati asi tadzoka. Kana kuti pane chakutinetsa chiruda kuti chokwadi chanodini chabuda nyaya yatodii takambobva pamusha tatiza chakati asi tadini because handimi megabe vakapinda nguva yahondo. Kana kuri kutengesa kana vari vana baba venyu vakatengesa handimi makatengesa asi at the end of the day chinhu ndechani chokwadi ndo chinotiite chii chinokuseta free not vanhu bava wema5 years vakutotaura nyaya hisi ye5 years. No, the truth will set you free. And pane zvakaitika wana shumba oye pane zvakaitika zvakaitika ndeizvi zvishwa. And kana zvaitika izvozvo zvaitika zvakadini nguva yacho asi tadii ndozviri important zvatopera nyaya yatopera. Not zvokuswera muda kuti if you create situations chinozokukwadza manje ichi mafacts kana usina mafacts ekudefenda chi your position it becomes very difficult. Unofamba mangwana makuti mambo mutaza wakadini akashata une favor kana une chii andizvo but handina favor bai indotaisa nyaya asi kana nyaya iri kuti inoda chii chokwadi kuti ifambe zvakadii zvakanaka because chamusikazivi mai ndechekuti history yechii yemutasa yesemwe tinoiziva. What happened during the war zvimwe zvacho tozviita sei futi toziziva. Muruza rutara tozvidii imi muri kubhuruwayo isu tatiri kuno. Don't forget that kuti imi muri kubhuruwayo isu hatina kwatakamboenda tatiri chii pamba penyu ipapo ndopataipfuura napo takatakura chingwa ipapo tichinopa makomrades. Saka musakangari kuti musipo isu taidii taiwepo. Akamona nyaya yacho bairi. Saka ndosati kuti chokwadi ndo zvinoita sei because iyi nyaya ndoisi yangu kwanguda wangu kunesa yangu andandoita nekuda kuzwa kuti mutora chokwadi ere asi ndaona munonyepa. As the time yamakabva imimi is the same time yakabva nanyamafeni and for the same reason. So I know this case ndoiziya zvokuya nemawitness ekunyepa. I know this case. It was not only one family yenyu yakabva yamukome kwakabva nyamukome kwakabva nyamafene kwakabva who is this other one
ndia anzani yakuda anika mukona chokwadi munacho munochiziva but mamuda unyepo ngamakangwara munonyepa chokwadi muchidi ichiziva chokwadi chiripo ndechekuti pane zvakaitika nguva yehondo zvakaitika nguva yehondo zvakaitika zvakadii zvakapfuura handizvo nyaya yapo yakuti Zarimba zvakaitika panguva yehondo zvakadii zvakaitika handizvo saka chiripo ndechekuti avana mukome ava ngatigarisane zvakadii zvakanaka nechii nawo go back and sit down pasi moti kana uinewo uri quite sure kuti pane zvandakaita nababa wavo tikawirirana handizvo how do you reverse that? How do you go around it? Kuti vanhu vatange kuvaka musha yavo vachigara pamusha wani wow dite asati mamsatange maombera amukombera hapana because nyaya ndikutaura ndiyo handitika because ini nekuziva kwandoita nyaya yamataura iwe zvese I know zvese zveUNC I know zvese I know even nyamukwedu kwamutasa wanga warikowo futi vanhu veUNC they were there we know them munyakatsapa mesawo kuti we know toziva handiti asi pawakaenda chandikutaura chete kuti pawakaenda papasina mukana bawe kuti uzotaura kuti ndakuenda ndakutengesera shangwa ndakuchise iwo watenga kwakusina nguva iwe kwakurungozi out panguva zvangu zvikatotaura iba uchienda asi waingozwa nemakuhwa kuti shangwani manheru chiri kwako munhu wotongotakura mabhegi wegawo netsoka kwaunokwirira lift ameo ndekupi wobva waendeko saka tikuti isusu izvo zvakadii zvakaitika zvakapera it's time to go back to square one handizvo ngatigarisane ngatigare pasi tigarisane zvakadii zvakanaka urunzwa anzani maizarima endai nana mukome handizvo masvikana namukome handiti munogara pai pasi mowirirana nani nana mukome kana paino a part yaunofanira kuplaya kwauri for what you did during the absence then they do that. Yes. Ndazvizwa zvomataura chandakapokana nevanhu vekwamukome handina kuona vana vaBishop wari mubhuku Manyatsanza munhu uri kuuya ngeuyu vanonzi David anobva kubhuku kwake kwadanhama ndo pane mhokano yangu mandizwa baba ndiyo nhamo yangu ine kuti munhu wadanhama hagoni kuuya kwaNyatsanza buya anzani buya mukome kana taita izvo taita toti tapedza musatange kuti dzosa futi kusquare one kwenya futi machisi takutaura kudhara uyu ataura kuti the concern haana dambudziko newana waDavid haana dambudziko newana wani une concern nemunhu wekwadanhama ane dambudziko nemunhu wekwadanhama uyu ari kuuya wekwadanhama anozvira kumusha kwake wenda mberi ani wanani pamusoro wanani pamusoro changamire mirai buya mati makaiti wanani izwai mbuya auye kumusha kubhuku kwaNyatsanza hapana wakaramba munhu waAbhisha wakapinda mubhuku maNyatsanza haazi kupinda kwadanhama Abhisha ngaauye kuti ndauya ngauye kuti ndauya Abhisha ngauye kwaNyatsanza kuti ndauya izwai babu gara pasi iyi nyaya yatoita sei nyaya yatopera mirai kutanyangadza zvino wana waAbhisha munonzwa here ndiani wana waAbhisha newaDavid ndowapi sumukai ito right andika ndimi wana wani waAbhisha newani naDavid imi makadai kana paina vamwe wasipo handiti chiendai makadai handisiyana ine mazapo mova mandogara pasi nani
Nazarimba. Muhamaita handover sheet. Take over. Zvino zviri pamba. Then Muhamaita say, Kuna mira imayo ndembele mungu. Kuna Stop. Kana tisikadi kuapa ndopa wachaona manje kuti. Unotauri. Hey. Gara pasi. Right, taure matimbuya munotaura chi? Hatisi kuramba bakuti tinokwanisa kuzviita asi pamwe tinozotadza kutaudzana tichiwirira. Aiwa, musaise mberi nyaya yekuti mutadza kutaudzana. Mukatadza unga mukatanga kutomuratidza kuti mimi ndimi muri very negative. It's wrong. Mautangorira negative. Isi zurutaura munokumbira. No, izwai. Zvamunoita tapedza kutaura kutaura. Tiri kudawo munhu anoita moderator. Anditika. Kuna Sabhuku, anzani? Ndiye Sabhuku ndiye Maxwell kai. Right. Maxwell anoenda woita go between chi. Imimi motaurirana, motopedzerana zvinhu zvamunoita sei? Zvamunotaura. Uyu anotipa feedback. Yekuti kwataita dare redu ya tawirirana zvakati. Then isusu kana paine pamwe patikuona pari kunetsa, isusu ndo patozopinda. Tochinoitawo zvatoita isusu at our level. Asi tikuti level ino ndekuti haichatasvika pa level yekuita sei yekukana. Go back wana waBisha newani newa David anditi Nazarimba naSabhuku. Go back mopana date, sit down, mataurana zvamunodi, mataurirana. Then motipa chi. You give us a report. Izwa. It's okay. Endai. Izwa. Endai pa ground, atienda pa ground. Unowarakidze kana nezvimwe zvawasingadi. Show them. Anditi so that they appreciate kuti puta nezvimwe zvinhu zvawasingadi. Show them. Wazive kuti vane zvinhu zvani zvavo moita zvamuda kuita muchiwirirana zvatodi zvatopera. Pamusiri kuwirirana come back here tibatsirane togadzisa nyaya yopera zvatopera izvi. Hatina chimwe chatikuda kuti ndishati muramba mune dzimwe nyaya here dziri kuseri. Mira mautanga kutaura chifuti mautanga kutaura chifuti. Hatina dzimwe nyaya dzinoda kutotenda nekungoti muzive kuti isusu tese tinogara kure saka devhu uyu ndisi taitomutuma saka tazvinzwa zvamataura hatichazvinzwa. Imimi chandaa kuti muchiziva chizivai kuti nhume yenyu yamaituma musazoitume zveba because haitumiki because of chi maybe attitude, maybe personal chi differences dzama musikaiti sei imimi zvamusikazivi and saka munokwanisa kuposhekwa imimi just because awanogara musemuchi wanozivana musipo imimi all this time wanga wari wese wanozivana. Saka mune zvimwe zvinoitika muarea zvamusikadi imwe singazivi. Hasi Sabhuku mira ikaniwe uyu tsanyatsanza Sabhuku uripo uyu Sabhuku nyatsanza uyu rapa iwe Sabhuku enda woite zvandati uite anenge aramba izvozvo come back and tell me simbo zvatopera tendai kwidzako iwe sakatoya maoko ako here aiwa ndopaikazvekutenda kuti mushozi kana nyaya yapera mushodo wadzoka ndizotapera ngatipedze maoko musho wadzoka kunani aiwa musasaurirana kana tenda hande next